Mastiki manyama apfekera. Mastiki manyama nemakesi manyama. Zvese zvapinda. Price yacho zvakachipa. Tinopinda dziri 2 mukesi. Nechoko dzacho dzinopinda kumukesi momumu. Saka varuda mastiki yaimutore nguva iripo because parike pakuita pressure. Pressure inenge yakuwanda kumastiki savanhu vakuto order mastiki. Ndofunga pana about 50 makosmic jet. Saka I think by this week unofanira kunge wane yako. Mazikesi acho aya. Mazinyama. Mazikesi mazinyama. By everyone. Yeah.